Tautorai video mchibva ikoko nekunonoka kwamaita. Ya vanhu vese ndoda kuti muone ndo mama vandinonotsa. Ndakamirira kuda kutenga panapa. Mama havasi ku ya mama makadi ndabva ndotokutorai video. Rise basi. Anditi ndachitodarika zvangu nepapa. Ndikabva ndaona business renyu ndikati business renyu rakanaka. Ndikati regai ndimbotora video. Amusuda kuti tiri market here. Kuti vanhu vese vemunomu vauya vachitenga panapa. Zoita mapererwa enda mapererwa ne kuti vanhu vese vauya vachitenga panapa. Zvinoita enda taurisai tikunzwe vakadi aiwa kaimimi renyu rokura vamwewo vanotengerwawo nevamwe kwavariko. Saka mama mungandudzwa kuti musika wenyu wese zvinhu zviripo zvingada mari. But stock yenyu ndeye mari. Yodarika $40. Yo kumachi $10. Amusi. Alright, apakana. So zvandoda kuita mamaka. Ndoda kuti stock iwedzere. Handiti. Handi ndo pamunotowana mari yekutenga grocery. Alright, sasa nhasi ndoda kumbokupai grocery. Chokwadi. Ndokupai grocery kuitira kuti mumborega kubata mari yemusika. Mabva kupi mimi modonipa grocery. Inini amusati ombosvaga. Vanhu vanodonha kubva kudenga. Ndofana ndotsvaga ndinyatsa kuziva. Aiwa musati ombosvaga. Saka zvandakuita ka uyai kuno kumone. Grocery iri ramuri kuona apa mama nderenyu. Irori. Ndere kuti mimi muchidya grocery iri muchisimudzira musika. Musati ombosvaga ndabvepi. Womoda zvaita vepi? Alright, ndinonzi Uncle Saint. Ndatumwa nevano vane inonzi Chawa Health Care. Ndo vati nditsvage vanhu vane musika sewenyu tibve takupai grocery kanaka kuitira kuti mubve masapota musika wenyu. Muchibva muri kupi? Muharare imo. Harare imo. Sa munoda kuti wokudi kune vatokupai. Mati? Munoda kuti kudi? Kutenda Mwari. Handisi zvibvuma zvamuri kutaura. Musi zvibvuma ndere. Chitotora grocery kana muri kufunga kuti runyepa. Ndakutoburutsa. Chitotora nderenyi kana muri kuti kunyepa. But next time pamuchauya panapa ka. Panichauya next time ka. Ndoda kuuya musika wakura. Mombomira udya mari yemusika kwevhiki irori. Ndoda kutenda anga. Handiti? Ndoda kutenda zvakanyanya. Aiwa tinotenda. Aiwa nderenyu grocery musimudzire business. Aiwa maita basa. Alright, maita basa. Ndandotokutorai video because kumira kwandaita ndichikutsvagai. Guys ndo mama wandinonotsa. Okutopeka mfushwa kuti muzonisa ipapa. Ndiwedzerere ndakabva kunhamo marinezwe. Alright. Alright. Ndizvozvo. Aiwa saka chimbobatsirikanai makadai. Zvakanaka.